Nai mama mari mazoiwana here? Rega ndizoverenga kuti kwasara mari kuti ikwane Sindi mwanangu. Handigute zvishoma izvi. Mwari, itai zviite mwana wangu aende. Look to these hills, my child. You must never lose your hope. Your future is bright. Mwanangu Sindi, fambira kunoshanda, urambe uchinamata. Mwari havakurasi. Muri yangu inofanirwa kusimuka. Imari imaputi nemvura? Dola zvese. Ndipeiwo zvese. Tenzi, fambai neni. Ndinorayira mweya yema-accident ndisvikewo Bo. Let me tell Progi kuti ndasvika auye to pick me up. Please, Progress, answer the phone. I'm really getting scared. Nai Mwari, zvino akasadayira foni ndodi. Progress, sure wandidzimira foni. Saka ndinorarepi ndinojei. Zvakaoma. From the ashes to glory, yeah, yeah. Now my life is a testimony. Shanda ifunga hashigoni.